Inini vandangonzwa vasvika padho vakati tine shopping tine grocery. Ndikati grocery? Tafunga kuti mistake zvikanzi aiwa tatumwa nemwana wenyu ari kuUK. Aiwa mwanangu ndinotenda nezvese zvaunotiitira. Vauya vadeliver mafuta, macooking oil, sipo, ndinotenda mwanangu. Ndokuregira kutenda seiko. Ndiwe murungu wedu ndinotenda nezvese. Vamwe vanoenda kuma UK kwenyu ikoku havagonotumira kana switi kana banzi mwanangu. Havangoni. Aiwa ndinotenda. Uri pamanaitsika. Chirara mwanangu. Rarai tozotaura kana taunga munofona manheru, it's okay mwanangu. Naika chirarai maita henyu. Okay, bye. Sikana mwanangu. Wezi, uyai, kurumidzai, uyai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Apa pane mangana? 1, 2, 3. Yeah. And izvo zvingani? Counter. Ndudzi. 7. Good. Ndemisa mbetu mwanangu because musikana munyowano uya handisi kumuona muchiti zvingabiwa.